Platinum Prince wati naye nhasi ari kuita kudhisa vanhu kwete mbichana kuita kuvaswibira swibira zvekuti vamwe vacho nezvavari kuudzwa kai vakatoipa kuti zvakaoma sizoti uri kuzozviona sei pamberi apo kuti vhidhiyo kuzviona sei chaizvoizvo apa pakaapo nhasi pakaipa because apa pabatwa munhu pabatwa 3 wakana munhu abata nzavanhu 3 ka haapane pakaipa pabatwa Peter Moyo, pakabata Kilati, pakabata Fudani. Say colors. Mukomana wemachi, wemaso for saka yei. Pakato ipausha kuti mukomana uyu anonzi Platinum Prince. Music yake ndiye kungodisa chetere. Uye anofila sei anyatso disa vadotutudzo kuti zvari kutuka vanhu zvinozvitora sei. Uye zvinzvonga kwanza u player pane vanhu here because mukomana anotuka uyu. Chiponje kutuka kana kuri kuimba kana aiwa mukomana ane chiponje kutuka zvake. Kwete mbichana uyu. Saka inini ndakada kusema kuti uona je video ra Platinum Prince achibata vakumana vese because yeye pakaipa and imi moto dzoti munhu anyanya kubatwa paboy here and also amunofunga kuti anofanira kureply ndivanani comment below moto dzazva munofunga so if you are new to this channel please don't forget to subscribe and also turn on the notification and bell. Also share with your friends muchikomenda zvamunofunga tasikanani okay kuda kudya spaghetti ne spoon kuda kuisa iye ari kumunhu kuisa kumunga takapa neko akuna chino bokuti DSTV dish asi ari gezero moko iwe trish kila tiku tara english hazvibude dzakava dondora kepish ausindi tasindachi tigarire pasi iwe ausindi tasindachi okay Peter Moyo honguri utakataka watambisa naka chokwadi chakangonaka naka ausindi biza rinoda mchashi chibanditi ndechevakadzi ridhimu rinoda plati ndura nezvinobvunza tisi ausindi kuda kutsvukisa mambo chako yavanhu vabatwa apa imi mavaona vanhu vabatwa apa imi munongorudza kuti munhu anyanya kubatwa apa ndiani and also munhu achati anyanya kupindura apa anyanya kudhokonywa ndiani uri kuona sei apo pabatwa mboko kwete mbichana mboko dzabatwa dzatwa kurigita zvekuti aiwa mizika yandifunga kuti ingakwanise kuridzwa even kana paredio zimbabwe paipa aiwa ikwanisike kuridzwa because yainge ichitukwa munhu kwete mbichana so if you are new to this channel guys please don't forget to subscribe and also turn on the notification bell and also share with your friends motozoti munhu onyatsofunge nezvaimbwa naPlatinum Prince uye killer t secolors neona Peter Moyo vachazvitora sei uye muti udzo kuti vachakwanisa kureply here pane nyaya dzakaita seidzi dimbi apa pani pakaipa so until we meet again guys bye.